Kwa the event yakatika ku Precabe farm tona kuti aiwa at the end of this week tona kuti mutungamiri wenyika tona kuti aiwa nemamwe members of the parliament nema-allies ari very close kune mutungamiri wenyika vanoonekwa vari the Precabe farm. Semamwe mavidhios amuri kuona aiwa vakapfugama vachiombera kune mutungamiri wenyika vachirova gushu. Panguva inoi vapachiexposewa kunzi aiwa these guys they really know what the Zimbabwean leader is going through, but they just want to safeguard him so that they can do all the shady deals behind him. Sasa mita mashika mdanyira panapa, don't subscribe or like or on the bell icon. Tipina panapa BBC Zimbabwe ndonyira chiti checkpoint. It said people around ED know who knows that ED suffers from vascular dementia want him to do government business, signing off deals at his farm, where nobody will notice what is happening, only those who are close to him. We have seen his wife and kids representing the country in Belarus. Chivayo was recorded saying, our dues are upfront paid, meaning to say, he did sign upfront payment, not knowing Zimbabwe is a crime scene. Mutungamiri wenyika panguva ine anosainiswa mamwe madues asi kana kutomboziva nevanhu vaanototrustavo, but these guys noda kuti they are taking advantage yekuti mutungamiri wenyika is suffering from vascular dementia. Now they are taking advantage and now vari kuisa ma-efforts, they're exerting ma-efforts as much as they can kuti the Zimbabwean leader aramba aripo so that ivo vanoramba vari mapositions avari vachiita zvavari kuita. Zviitiko zviri kuonekwa kunzi panguva ino yatikoona kuti makalls for impeachment emutungamiri wenyika they are rising. Panapa vanhu vachiti aiwa we must plan impeachment. Ndoda kuti aiwa zvekuratidzira nekumaprotest umo vanoti hazvitombobetseri just because they know there are some people who have been installed kuma post anozikanwa kuti are responsible for ma-protesters. Ngobuda mchikoda ngoprotesta aiwa you'll be thwarted. Panapa kunoonekwa kunzi now people they are planning to impeach mutungamiri wenyika, but the impeachment plan ndo ichiri kudiscusswa nevanhu kuti is it going to be successful. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like